Maga. Mairudo. Ndo pamukagara. Ndikudziya hangu zuva kakwapisa. Rega ndoro changu chisiku. Chando chacho here. Chiri kutoda kudziya zuva. Ko kwakanaka here Mairudo. Maga. Ndine kanyaya. Ndoda kuti mundiudze. Ndatadza kuzoti zvikurero. Alright. Nyaya yakadiki kandoda kuti ndikuratidze. Alright. Ndine varume 2 vandiri kunjola navo handiti. Saka varume ava vese musanditariseka kunge ndinonzi ndatanga nazvo muno muZimbabwe. Chitaurai Mairudo. Varume ava vari kuti vari kuda kundisendera hanzi iyi. Hanzi nude. Pano tichi. Hanzi can I have your nude? Ai. Pano tichi. Mairudo makazvitanga rini kwezvo? Zvei? Mairudo ine ndotokurambira ini. Makazvitanga rini kwezvo? Vakomana ndine vakomana vangu 2 vanonditi vantu kufambidzana navo. Saka vari kunditi hanzi can I send you? Apa ndatadzopa zoti pakati nude. Nude zvinoreve? Zvinoreva mapicture enyu makashama. Musina kupfeka zvese izvi. Zvese izvi musina ndozvazvinoreva. Madha ndine handinawo kandikambozvitora ndichigeza musuno. Nengozvitoro ndofunga nengozvifungo ndikati nengozvitoro pikicha. Anozoti ndo zvavanoda. Saka kana zvizvo zvavanoda nokuti ndo vari kundichengeta kaini. Rege ndisendi. Itu. Saka rege ndisendere ushu. Kwasara ndoita forwarded handiti kune mumwe wacho. Mairudo imi? Honai masenda mufamily group renyu iri. Delete ayapa. Ita delete for everyone. My way. Manchifana kuti delete for everyone, Mairudo. Honai maita delete for my way zvangu. Saka pa chadzokereke. Muchaita sei? Honai ma delete for my way. Ma delete kwenyu mega. Manfana kupress apa Mairudo kuti for everyone. Saka ndoita sei madha zvinodzoka futi. Azvichadzoke Mairudo zvaenda ku everyone. Zvaonekwa mu family group remba kwedu. Nai madha. Nandipo Mairudo. Ndoita sei? Pachidhiri chenyu china ndipo. Madha kana. Saka muchaita sei? Handichazivi manje kuti ndoita sei apa mu family group. Ndobuda here ndoita sei? Azvitanga rini kwezvo? Ndoitawo seiko ndo varume vacho vanondipanga mari yerendi. Handi wangu ndibhadhara rendi panapo. Sekuru, siyana ineni. Ini daiti group iroro rine zvimumumu. Nhasi maakundifonera manje. Ndisekuru wapi watotanga kufona? Watotanga kutofona. Ndoita sei Mairudo? Ndoita sei kunai madha? Ndoita sei ndo delete nepapi? Pakutongoda uganvosta. Pakutongoda ushinga zvina basa. Muita sei? Muita sei? Atete. Don't attend your words to me. Muri kuzvinzwa. Itosiyana ineni zvangu. Pandikasenda message marumwe zuro apa ndichiti wedu yandarohwa nenhamo ndipewa mari yeshuga kana kuti anozape kuita mari icho ngaandipe. Makadaira. Indaita kuti group rinori ndera zvimumumu. Muri kunzwa? Muri group rekuti rinongomirira vanhu kunge funeral police yenyaradzo kuzongoti nematambudziko. Hamusiri mimaiti vanhu agribeti nasunzeni. Ifambidze vanhu. Nhasi zvashamisei. Ndiri kuita zvinondipa shuga. Makambotipa shuga hereni. Siyana ineni zvenyu. Siyana ineni. Ndiri kuita zvinondiraramisei nemwana wangu muri kuzvinzwa. Nai. Nandipo Mairudo. Magara mupo. Mune ukama neni. Makagara mamupo. Mama tonditiza kudhara. Vanhu vanoda kungomirira kuti zvishate. Nokuti ndazosenda zvinyadzi mugroup ndobada kutanga kuti vanhu pikerere neni kufana nemakozi vanhu ndisingazivi kuti ndavapedzera kutaura navo rini. Damn it.